Beata Mangethe akafesa tribalism from vanhu vake vechiNdebele simply because Beata Mangethe was playing nemaShona, like the band raimuridzira raive band ranga rakanyanya kuwanda maShona. The same hatred yakapushwa nevanhu veMatebeleland pakatanga kuassociate Beata Mangethe the people of maShona land achipusha music yake is the same hate iri kuwanikwa pane musikana wechidiki ari kusumukira mune zvemumanzi anobva ikoko kuMatebeleland anonzi Black Diva. So big guns emusic industry muBulawayo imomo vaimusegregata kana kuti vaimusarudza simply because vaiti uri kuimba rumba ende vaiti izvoni futi uri kunyanya kutamba nemaShona, asi vanga vasingazivi kuti yaitove strategy yaBeata Mangethe yaita kuti music yake itambike. Vakazomanikidzwa kuda kuteerera Beata Mangethe kana kuti kumupa chinzvimbo chake se one of the greatest musicians in Bulawayo after Beata Mangethe avakurira Zimbabwe yose, and he was representing that same Bulawayo ine vanhu vakange vachimusarudza, especially paakaimba nziyo inonzi I come from Makokova. Vazhinji tinoiziva ichinzi Hello Hello, ende nziyo iyoyo yakanetsa paEzongido paZBC TV. Beata Mangethe akazvarwa achinzi Beata Khumalo, and zita rekuti Mangethe akazoripiwa neumwe aive theatre director kana kuti film director anozivikanwa nemukurumbira paZTV ainzi Konti Mhlanga. Ende patime iyoyo Konti Mhlanga akapusha Beata Mangethe because aida kuti Beata Mangethe aite zvekuacta, asi first love yaBeata Mangethe kwakusiri kuacta. Initially Beata Mangethe aifarira zvekutamba bhora, netball, and again akazofarira zvekuacta, asi the real love yaBeata Mangethe yakanga iri kumusic, and the name yekuti Mangethe was formed naKonti Mhlanga anova iye aive film director panguva iyi. Akaona zvekuti kuti ave achiacta achinzi Beata Khumalo zvaizoita sekuti aive copycat yomwe actor aive actor ari kuSouth Africa aishandisa Khumalo, so vakazochuza kuti vashandise Mangethe sezita raanoshandisa kuacta vachizomuti Beata Mangethe. Beata Mangethe akazotisiya muna June mugore ra2010, ende paakatisiya ipapo even the band rake rakabva rangopararawo nenatural death. But tichida kutarisa pahistory yaBeata Mangethe, Beata Mangethe akanga ari muimbi aigona kuimba zvisingaiti munyika yeZimbabwe, and tikada kutarisisa some of her achievements akauya through music and akaunita a lot of people, and some of the music yakuridzwa muBulawayo mazuvano inova museve uri beat fast uya ndiye akazounema zita rekuti Chibilika, because akaakuti music yese inoimbwa muBulawayo inotambika tinofanira kuiti Chibilika, and that is the name that is adopted even by now. But Beata Mangethe muna 2005 akasangana nomurume ainzi December. Murume ainzi December uyu airidzira band rainzi Real Bantu, but vakomana veReal Bantu ava vairidza music yemacopyrights kana kuti mazuvano yakunzi macover songs, avairimba nziyo dzevamwe vanhu. But by that time Beata Mangethe akanga asina band, but ane dzimbo dzekuimba, plus Beata was already famous patime iyoyo, and the Real Bantu band ndo rakanga rakupractice masongs ainorecorda digitally kustudio, then vozozama kupractice kuti pastage vazoridza. But Beata Mangethe again ndopa akazotanga kufesa tribalism from her own people, vachiti sei iwewe Beata Mangethe uri kunyanya kuita association nevanhu vechishona, asi vanhu vangu vasiri kuziva kuti Beata Mangethe patime iyoyo Beata Mangethe akanga asina band and was relying on the same people vanga vachinzi avenge vachimuridzira the Real Bantu, but by then vakanga vakuridza seband raBeata Mangethe. Tichienda mberi, Beata Mangethe akazowana manager ainzi Hare. I'm sure by now he's still alive and well, but again vakazochuza vaHare kuti vabude mune zvemumhanzi after Beata Mangethe atisiya, and Hare ndiye akaita kuti azolinga Beata Mangethe nethe likes of Alec Macheso. Takazoona pane dzimwe dzimbo dzakazomboimbwa nana Alec Macheso naBeata, and yakanakidza yakatambika nyika yese, and vanhu vazhinji vachona vakanga vokumanikidzwa kuda Beata Mangethe simply because, especially the ones from Bulawayo, because Beata Mangethe was national wide famous, and a lot of people were trying to copy some of the music yaakanga akuita. Togonotarisa even some of the guys vakaita sana even nemaNdebele vanga vakuzama kuita emulate some of the type yemusic yaaiimba yaiita kunge karumba ish, but again ichimixa kamwe
Ndebele-ish type of music inofarirwa kubulawayo. Beata Mangethe was a renowned musician, and patime yaakazotisiya akatipa nziyo dzakawandisa dzinonakidza. But the funny part is Beata Mangethe pane controversy around her death, because vazhinji vanoti paakazorwara akashayika chirwere chaakafa nacho akanga achipiwa one of the players kana kuti aive murume wake ainzi Aleni Gwata. As it's just controversy because it's not verified, but it's still making rounds, especially on my online publications. Beata Mangethe patime aakazoshaika akanga ane mwana namukoma Aleni Gwata, and mwana iyeye nanhasi achiripo and atove munhu mukuru. And patime yatikazosiwa nasisi Beata Mangethe, she was already 31 years old, and she was representing the music in Zimbabwe as a whole. But then my question is, why is it pane vanhu, especially a few individuals, because if you are staying in Bulawayo you don't see that tribalism background, but there are a few individuals with influence who pushes the narrative of tribalism in Bulawayo, especially some of them we see them online but push the narrative here tribalism. I myself, I grew up in Bulawayo, in ndakaita my O level and my A level there in Bulawayo, and I have never faced the tribalism even for a single day, and they actually helped me kuti ndikwanisewo kuti taure ichiNdebele. So why is it there are a few individuals, and why is it music, when people are supporting music, they try to push the narrative here tribalism, and the same is happening even right now?